Kwazivai mhuri yeZimbabwe, ndangoti ndidarike panapa ndichikudzivisai nyaya yandotusangana nayo yakataurwa naGift Ziziba Austerlos nezuro. Sinzi muri kuziva kuti zvikoro zvekuvhurwa nhasi. Saka ndangoti saka zvinhu zvese izvi zvanga zviri kutoitika munguva yese but tisiri kuzviziva. Pavanhu vakasungwa vaya naJameson Timber, handiti panhu vainzi vaikommemorata Youth Day wati South Africa, ndo nyaya vainzi vakatorwa vachiita zvavo. Nyaya dzepolitics dzinozongosanganiswa. I don't know, angari wrong ndiani, angari right ndiani, but dzinozongosanganiswa. But haisiriyo nyaya ndinotaura nezvayo nhasi. Nyaya yepanapa ndeye mwanasikana arimo. Pane mwana ari form 4 ari O level. I mean O level. O level, it should be form 3 form 4 ipapo, but O level ndo panobatira ipapo. Ari kunzi akabatanidzwa pamwe chete nevanhu ivavo. Zvikoro zvakutovhurwa arimo mukati bewasitapo. Ndo situation iripo iri kuitika kwezvinezvi. Ziziba Austerlos anga akatonyora ari kuti the continued detention of Nicole Chabata, a student arrested with the Avondale 78, is a pressing concern as school reopen tomorrow. She should be sitting for her exams, not languish in custody. She has a constitutional right to bail, and we demand her immediate release along with all political prisoners. #free Avondale 78 ndo zvakanyorwa naGift Ziziba Austerlos panapa ari kutaura nyaya yemwanasikana ari kunzi akabatwa. Imagine pakadaro unotoona munhu atozvitooma ndizvavo bheo rekuda seko bheo rekudetsera achitaura zvake munhu achihuman bheo rekudi bheo at the end of the day utonzi uri baba kumba kwako unoomesa moyo kudaro uri kuona kamwana kadiki. What more, ini ndinogara achitaura zvakazosiyana nevana. What more ari mwana wako iwo ari kunzi aiswa muposition yakadaro, how do you feel? And upototi you are proud father. Imagine atisiziva zvangu kuti ndiwani uri kuzviita, uri kuomesa bheo anditi, but ngatingotaurira newe chokwadi guys. Ubva kunzi iwe wangoomeswa nevana vadiki vari kunzi vari ngodzokera kuchikoro here. Zvimwe zvacho ungatiregedze kuti tinzi hatisi kutarisa face hapadi tsitsa apa. It's not like that. Zvimwe zvacho takutanga tisisiri vanhu tese, kutanga pamwe ivanhu versus zvimwe zvinhu. Because pakutanga pamwe vacho vanenge vasiri vanhu ndo vari kuomeserwa. It's not right. Nyaya iyi kai iri kurwadza vakawanda. Kutaura chokwadi, ndiri kuonawo vamwe vari kukomenda they are heartless and they will rather destroy than build. Do they think she will forget them once she's out and vote for them in future? Never. Hafaka vavhotera. Ndakasangana navanhu vakawanda vakashungurudzwa vari vadiki vari kutokila future yacho inotouraya, and the youth yacho bato iroro inofanira kugara ichisumuka kuti imimi waizi musaomesere youth, because mangwana isusuka tichazokura tisina vanhu vanomera nesu mangwana mune maenda. Was mamwe decisions anotorwa navanhu vati kure yanonetsa kuti youth uzvitedzere. Ukaona uri muyouth unofanira kuona decision uchiona future, so kuti ayo izvi zvaari kuita zvinoona kuti konzeresera mangwana. Ogara matotaurira apa vakuru ndaona kunga izvi zvamari kuita kuenda youth hazvisi right izvi. Imimi kana muri kuitirana zvenyu itiranai kana vazhinji vezera renyu, because imimi mangwana munenge musipo kuti mukwanise kuanza. Munhu anozobuda akanotokura akatodevelopa ruvengo rusingaiti nepati. Man, that is kana vari kuda kuzoti youth yavo izosara ichizoramba ichiita kero, because vanonga vari kungoda kungotivo kana kungopedza vangoenda nelegacy dzacho votora gara vakadaro sovharana, because maonero andaa kuita ipo zvino izvo yatoo imwe nyaya inotorwadza. Mwari kuti when I was still underage, my mother used to take us to demonstrations organized by Professor Maduk, and we were given a drink and a pie. My mom was in the MDC structures, so Maduku relied on MDC for demos. Said the Maduku is now part of the cruel regime. Never risk your kids for your politicians. Ezivumi zvangu azvinozvizivakutobatirwa mwana wako zvino zvinongorwadzawo guys. Mwana mudika mwana ukonzotorai munhu wese ari pamuvhariri, because zvimwe zvacho unongoti kana iri peaceful, let's say for example it's a peaceful demonstration or whatever pari kuitwa zveyouth, handiti nevadiki vanoendawo kuyouth.
pamwe panofanira kutariswa kunzi hatisi kuramba zviri but mwana mudiki wanganzi ameka decision ipi kunzi akanganisa zvinhu zera ridiki anofanira kutariswa kunzi decisions anganzi agadzira kuti adingine ndeipiwo ipapo mwari. So basically the captured magistrate is failing to respect the girl's right to education, said this country is cursed. Ndo zvitoripo pakashata mwana arimo mwana vamwe vakatovhura chikoro but I don't even know kuti amana pangaita sei. Ndikuona mumwe pana vari kupopota kuti iwe kwanewe ukureva kuti we demand zvobuditsisa vanhu here. Why do you make a lot of noise on something that you know kuti it will never happen? Because you have spoken. If you want her to be released, you know what to do. Do not do you fear you will also end up behind bars? You should not argue a case on the basis of age. Uyu munhu zvake arikutaura ndo vamwe vanhu vacho ndo saka unoona kuti this regime ikuramba ichitoita zvairi because inozoti kuna vamwe vanhu vakuti vanongobuda nepamwe pari unnecessary kuti uite nharo, anongobuda ingotsvaga kuda kuita nharo ipapo. Saka vanotora advantage yevanhu vakadaro. Iyani fiyo mupfungwa akutomisa munhu kuti ukuzvitaurirei. Nyika inofanira kuziva kuti ndo zvinhu zviri kuitika, ati ndo nyaya iricho iripo, ndo zvinhu zviripo paground kutoonesa ana chaiko kuti guys I think this is too much, zvanyanya izvi. Aiwa womanaka plus vamwe vanhu vanozokwanisa kuzvinzwisisa kana ari mwana wake anenge atorwa. Ndo pacha unoti vanhu vanenge vachitry kubatsira kuti vari kutaura nezvazvo kuti ko ninga akabatwa ngaasiwe, anokwanisa kuzviunderstand kana someone manje mwana wake because ari mwana womwe munhu wakwanisa kuzvinzwisisa because unenge kuti ndezvimba kwawo izvo azvibatsire saka zvinobatsira zvo zvinhu zvipi. This country. What so stupid, offending offenders. Now you can plead being in school for lenience. Well, they should have a stupidly reminded their stupid selves to stay in their lane and not succumb to Maduka antics. Feel it who puts you amongst those desperados. I've lost track of your never-ending demands. None have come to fruitful. Time to change tactics. All right. How old is she and how come she was arrested with political activists? I think you have political activists. I think you my political activists vanga varipo. Atikuzoziva kuti chavanyatsa kuita vanhu avachinyatsorechia icho handiti. But youth zvaidzi youth day something. Saka ukanotarisa you find out kuti youth zvechokwadi yanga iripo. Saka panonzi youth pepe, I think kuna vanhu vanoenda kumachechi vazhinji mokwanisa kuzvinzwisisa kuti mwana achingonza ako high school chete ajoina youth atobva kusunday school anenge ajoina youth. Saka ndo kuyouth kwacho ndo youth yacho yo yekuti panenge pakunzi patwa zvinhu zveyouth unenge wakungoita sei wango part of the system, unenge wa part of the team. Saka ndo maitikiro chete zvinenge zvakungoita. Saka unenge wakuita sei wakungotera, ndo mabatiro anenge akaitwa mwana, but not because of ari kuita political activist vaiti vari kuita zveyouth day ndo nyaya iripo. Ndo saka mwana uyu akaita sei akabatwa, ndo mabudira akaita nyaya yacho kusazoziva here kuti vainyatsoitei ikoko, but kuonesana chokwadi according nezvinhu zviri paground ndo zvinhu zvaiitika mataurikiri azvo. Anyway, ndakondidarike nepanapa vanhu mune maonero amunyu amunoita akasiyana, but inini handine nazvo, ndangondingokuzivisa izvo zviri kuitika.